Interessante na kutereka. Grava sana. Zakauya kare yangu muna batatu wa jeti ya 8 February. Muzo 8 February bakwana ya mvura. Kanzi tulakisa ceiling atifunzwa nana. Saka munozoisa wari kuda chende munoichinjisa madate tovhura dare musa 22 February. Alright. Neba ndadzokera basi. Neuyu tinoshanda pa complex wani. Saka vanhu pa complex wakati nemashamwari ake. Iwewe ona maitiro akaita nyaya yako. Wakataura master one asingaiti ende mashoko wataura haiti. Madi kuwirirana. Kana Sandra achida kuripwa. Wotaura zvari kuda iwe womuiti. Saka uyu vanhu vangu ini ndakati nini? Uyu muri kumumanikidza uyu. Kuti anditi story pane zvakaita. Haasi kudana. Musamanikidzira. Ende inini mwoyo wangu uri kunyasa kutora anhu. Kuti uyu ari kuda kunditi story nemwoyo wake nesi. Ndikati ini ndinoda mombe kwaari. Akanipa mombe ndobva ndanyarara ina handisina basa naye. Tikatowirirana wanakati shamwari iwe musi wa 16 February kubhadhara sanje then musi wa 22 paruvhu rwadai kunga kubudana naye nokuti usakabudana naye chakuti continue. Uyu munhu uri stable kwakufuririka vandazomuti iwe ko haufazve madhiri edu aya uda tichidzosera nekwamambo here vhandi pa $50 vatambogara vhandi pa 20 inini bvandanyara vanyakanguona pfungwa dzake abva ndatogara ini vandatoti asi chanaka kamuitire kakeka maitire akandita vandamuregerera vanhu vakatoti Sandra mari wakapedzwa ndikati haasida kundipaba kana ndikati mukomana uyu musambomumanikidze zvekuti andipe haasi kuda maybe ada kuzonondipira kwamama chakazonyandibata ndechekuti ari kuramba ari kunditi ndiri muroyi ezvi zvindada kuurai mwana wake Sandra unogona kupa mwana wako poison. Ndikati inini ndopa mwana wake poison. Ine handiziti ndakaita meidhika ndindochengeta vana ndine vana vangu tu. Ndakatadza kuvaisira poison. Ndozoisira ndozoita ngozi kuna Tanaka. Ndikati kana nyaya yakadai bhete tiende kwamama. Tonoenzaniswa hedu inini ndiri wekunoku. Ndakazvarwa kunoku. Iwe wakabva unyazora kwako uko hatiziti nyakubvisa unyazora kuti uye kunoku chii. Saka bhete tinoenzaniswa hedu. Kana zvaramba asi hazvirambi nokuti taide kuti shanokanzira towirirana inini ndevere ndavirana kuti ndipe mombe yangu zvodeka ndipa mombe yangu ndasanidhepene yekunokuno bari chironda charamba reka kuti ndiri kumuroya handiri kuona mishonga ndazvode ndazvodai ndopani pari kundirwadza basi pari kundirwadza kusvika haasi kunyarara izvi zvekuti ndifani kudai kana dai pana noziya pautongo pane chikomplex ndipo chimechurawo ndomandoshanda Ikonde munenzi ona muroyi uyo chero kapfeka zvakadini uri muroyi ndourai mwana munhu nepoison. Ini handidairi ini ndi munhu nehasha asi mwana vandanyarara ndikati no problem. Bhete mwana anoripota nyaya yangu ndodzoka futi naye kuti mukomana naye wanetsa. Patakapenzi last week tiyo kudai uyu ndakatopiwa jeti musi wa 24 vandamuudza ndikati tanzitoda musi wa 24 manheru 24 mangwana vonere runotiza. Ene ndichimutora yeto vanditi ameno chirungu change chakataura hanzi frusteni wadhapeno zvakataura sandinetsi vanauya kune kuinimuzezerati iye bhatiza akafonerwa akadii zvese mharamba angaenda kumuprofiti wake wakamufurira kuti usaende kukarera national for samuel ndikati chingani ndopakabhatizwa vaazotera saka paazoterwa ndopakazonywana shamwari yako kwayari yakura chidzikama chienda kwamambo munopedzerana nyaya kuna mambo naSandra mupedzerane mubva makudana nokuti mukaramba mukafiri makadesoka muchakumana kuvazana kana mari ndinotofamba ndana kufunga kutorongedza kuda mumhatso ndidzokere kumba kuna mai angu naro bangu ndoti makuseni nekombi ndishiyo basi ndichidzokera ndakutosvika nepamusana pake iye bhoza wane genya rake rati wandei mastori raari kundirongera handizivi hondo dzake dzaari kundirongera paari papa yake akauya kubasa kubva ati Tanaka wagara neshamwari yangu zvaipo vaenda South Africa but Tanaka kuti nyaya ipere iwe ndipa kuti maexpenses angu ese maexpenses ako mara tinoda mari but $70 vandapa $70 yake handiti ichi tisi zvazvora chitaura kuti inini ndiri kuti muroyi iti handizvizi ende inini ndichoti kugengarara kuti inini gengarara zviri important ngezvemombe atinongotorana zvemombe ndakuirana nemombe bhadhana nyaya dziperi
Takangoti maexpense angu vanangomti maexpense ako 70 Saka maexpense ese 70 angarichi. akati ndo mari yandoda pamaexpense Ati maexpense acho e70 angarichi. akati nyaya idzi dziperi Breakdown e$70. hanichaziva ipapo Saka ngomubhadhara muna. mungona chakaitika here changamiri inini nekwandaishandira ndika yaititiri padhuze nawo titeso dai kuziva ndazorutiza kwatatoshanda tese tikaenda kwangu ndegao saka ndichoti nyaya dzese dzaaroramba dzese dziribhepi inini usually nguva yangu zhinji handisweri pabasa ndomo ndikauya makuseni 2 hours 3 hours ndobuda ndoenda zvekuti waruti ndinogenya rinotodisandira muroi azoita sei handizivi ruzva nepi ini hanongomunongedza kuti sandra unoroya ini ndiri iye paazosimudzira nyaya yake apa akandifurira Asi zvitamani. Kubhadhara kwakaita $70 i-admission of guilt. iye akati Ndati kubhadhara kwakaita $70 i-admission of guilt. Wakabvuma. Kana wanga usina mhosva yebhadhari. tikaita Kana wanga usina mhosva yebhadhari. avanobhadhara kuti inini ndikuwachana Wakabhadharei? isu zada kuti tigarisane zvakanaka Kugarisana zvakanaka kubhadhara expense yei? Expense yekubhadhara yanga iri yei? akasandra akati ada kuchekesa nyaya dzake Saka anochekesa nyaya dzake. dzake sandra Saka dzaifanofambwa naye. Ndongoiri Wangwairi chikuna minyaya dzake dzakada kukanzukisa. chakanonoa Iwe isati vake nyaya dzake. Ada kukanzukisa nyaya dzake. Iwe uripinda padivi. Kuti uzodire mari bhegi. Wanga wamudira bhegi rei panyaya isideri. Bhegi rawakadira ranga riri. chakazoitika kuti tiri kubudise mari vanhu vakagara pasi handiti chakaita takadedzana mudze complex handiti mudze complex but ani nyaya dzenyu handidudinwa handidudzinzwa nyaya dzakaita takanetsana nasandra nditika takatotinetsana nasandra ndechekuti mushopu mangu manoshandira mamunigurisari mavo manoshandira mamini bhaba saka ini ndakabva kuosborn last year ndauya pabasa ndatosiya madhamu ndati nhanguti mutandara madhamu banifunira vakati weone zvikuita sandra anonga mapepa panguva wese apa vauya vaisa padhobha ati tsvagai bhini panapa munofanira bhini ngutira kuti china stereki panapa Iwe pashopu pako une bhini. bhini ndanisandza naro vepa Akakubatsira kuti uite bhini. pandauya vanabvunza kuti akandivhura fungo ndite bhini vandati itsokei vandachimubvunza kuti urikuona zvebhini asi kuseri kwemafiriji angu kwese uku kune bvudzi ramunoshandira kuti mushopu menyu but andina vandiri ndakakuti weodini wemuchaire bvudzi renyu rese tiringoshandidzana naiso vanhu vari kushandidzana nditika sandra bhatari Saka iwe wakatiaudza mapepa. Iwe wakadini kutsvairawo bvudzi wobva waenda kuisawo mushopu. aina handina kukwanisa kudaro ndangomuti isusu kana toshandidzana zvakanaka kwete zvekuti urikuisa mapepa kushopu ndindika ndine grocery shop iyi Alright. Izvatamana. Makambokumbirana mota ina. handina ena ndisi yangu pamwe iye ane maintingira Zviriko. Ndati makambokumbirana here mota. asati Hausati, asi une intention. ainandi Right, anyway. Nyaya yenyu yakanakira ndei pekuti you are willing kuti kugara pasi musolve chero nyaya yenyu. Asi pamwe pacho ka vanhu vakajairira kuti pakaitwa nyaya yakabva watozvichaja kuti munoda motikari mangwana dzinorema nyaya dzacho because yes kuripa kwakanaka asi mukuripa mweya ripisanai zvine mweya. Saka isusu tiri kuti iwewe mukomana muridzi wecomplex akati uripe mari
muridzi wecomplex zvakaita handitika kusobva kwakaita muridzi wecomplex nyaya handiti pakaita ishu yekuti yemuna January handiti tapedzisa patota kukanzura handitika kanzura inoti health first ndakonza kuti health first ndichida license wakati chiona pai pabasa uye health wauya pabasa handiti kubva zvamakaita apa napazviti iwe kuti mapepa ako ekuti uwane license tikupe tinge magadzirisa pachini pabasa penya handiti then muridzi wecomplex obva wabva tachitanaka zvatakuita panapa nyaya panapa inini zvekunyaya zvekuti adara handidudinwa handidozvinzwa handiti chatakuita nechekuti iwewe uri kuona zvakaita sei kuti uparadzane nechinhonhwa ndikati no problem ini ndakudini ndakuwasiya handiti vanoenda kwangu ndega uko tofunga about 50 meters nekwawakushandira vandawasiya vanoenda kwangu ndega uko handitika ndokusovheka kwakaita chii nyaya nemuridzi wecomplex then sandra ndakauto inini ndoda maexpense ari handitika ndopandakazobudisa mari nini kuti ndimupe zvokuti muridzi wecomplex hatozvizivi kuti nini ndakadini ndakabudisa security kuti ndimupe chaanongoziva ndechekuti kusovha nyaya kwakaita ndepekuti vandasandawo vananga vari kushanda pao inini ndoenda muvha uye ndoenda kusaidi kwangu ndega iwo wosari vachiita sei vachishanda zvisina pamuromo zvisina pachi Sandra, iomba pamakatora nenyaya yemunhu makuita zizvo makuita nayo Viu? Nevange vanoti mama wakamuchengeta mumatomba namaisa kukanya mother panext nemukomana ndosheya naye ndopatakataura naye uye wakatosiwirira naye kuti musaendesane kure inini chikufanira nendodzoka kuti musaendesane kure inini chikufanira nendodzoka mashure pataura mukomana kasho kuita kuti mbavha dzakandishaishira ndanga ndakamurekodhi pakatanga kutaura pakatanga kunetsa nyaya yachichifu uyu mukomana paakakanhonga marara ndakanhonga nezamupepa akapinda akadawo ndirowa akabudisa waneti akati mari yefaindi ndinayo ndikati ndo vanhu vakanaka vandinodawo uri ndirowa yefaindi nayo handitika ndirowe dai asiri bhabha anga achigera angadai akandirowa 1 2 akafonera vanhu vehealth kuti uye mubvare pabasa vanhu vehealth wakauya waiti makuseni nekuma5 muchakavhura tikati muda kuti tiendepi ini ndikatoti asi chanaka kune shuwere kuti udobvarire isu kubasa iye asara achishanda ona kati chanaka zvauri kuita zviti uyu achivharamba lendoti vazomubvunza chichi unotaona health waramba wachiuya munomu ndikati ndichanaka ndikati sekuru nezuro ndakamubva achitofona kuti imi mwanhu wehealth uye mubuditse Jaden naSandra lendo dada wanhu wake imi miti munogona kuvabvisa ene makusemano health bwasvika ino wakasvika ndiri kumba musocho ameno ndakararisa ndakasvika vatova vari 3 ava Jaden ndanaka nasekuru Sandra bwasvika uya pano pabasa penyangu pavhara nyaya yabva pabasa penyu ndo yandanochenzwa muri muda ndakagara nemi pasi ndikati nyaya yapera ndikati sekuru tanakora parusunza nyaya zvaiyo wakafonerana tikanzi ndakafonera iye nenhau yeyi yekuti mbasa mangu nemushonga urukandwa ndisandra namukotsanjira nderupasandra mushonga ndakava ndachema ndikati ayoda ndijairire zvanga ndinokati kuchandipegeta kubva ipapapo sekuru akati kuirana kwenyu manje kuchanetsa una ma7 wakupidza unozaamiririra here mangwana kemuda kuti ndidini ini profita wangu wakanditaurira kuti chii ini profita wangu wakanditaurira kuti Sandra namukotsanjira ndorukwana mushonga ndikati hapana chakashasha inini mukotsanjira ndomufonera kuti sekuru tine nyaya iri kunoku tiri kuroya munhu handikuzvi kuti mushonga icho muri kundipira papi ende chandiri kuvovarira sekuru kuti ndiroye mwana uyu chii ini ndine 38 years iwo handizviti ndinongati 20 to 23 hana ende nani ashungu naye hana nyaya inotaurwa kuti nyaya inoramba ichingoti inokufungidzira zvisina nebasa kana makawirirana pachabata vamwana iwewe agara kusana makawirirana kuti pachabata vamwana mawirirana nani tananga maiwo mamaisa kukwanya nari yushamwari yake najeji nandoshamwari ari kumaisa wesita wari kukubasa Jaden Jaden ndiye ndotoshanda naye wese vari ku
0785 698 557. Mr. Jaden. Did he say? Jiribo. Which Baba Sarah? Which Baba Sarah? Chief Mtasa. Wa Baba Basa. Hani yeye ndogo baka baka. Unoziya Sandrine. Kutanaka. Wakashupana wakawirana vasabhadhana chii? Jede. Wana wapasitana kuti wakawirana vasabhadhana chii iwe wanga uripo. Wana wakawirana chii? Wakazwa kuti wakazwa kuti chii? Ndiri mudare izvi nditori mudare izvi ndinawo uri pasa kuti izvozvi nditori kupa mari apa wakawirana kuti vachabhadharana nechii? Mbudzi here, mombe here, mota here? Yanga iri nyaya yemombe. It's okay, thank you very much. Right, mombe 300 less 70 230. Ingai mabadala 230 yonkomatana. Right. Gimana? June. By end of July. Uiko vatsu pokana nezvamataura asi Sandra ane mari yangu yainayo. Ane mari? Ane $60 yainayo. 60 plus 70. 30 from 300, 170. Mari yangu imari yemagetsi hawasinobhadhara. Wakaita first funds wasikabhadhari. It's okay. It's all right. It's okay. It's your money. You understand? Wakaita first funds wasikabhadhari, yes, but it's time to recover his money. Let's be fair to him. Kabile kamuza mari ndoka chini kauza. Ini pane pandaufunza. Andina unyatso kufunza. Vari kunditi pamari yemagetsi. Mari yemagetsi iyi haita uri kunokuda. Mari yemagetsi unotorera kuna ndendo. Ini nditi ndine $60 ndeyei. Yemagetsi. Changamire ndira kuvunza. Ndipo ndi split meter kuti ndizobude mshoma ndakabula. Saka nyesi. Kuti ndizobude mshoma ndakabula. Ndoma mine split meter. Let's go there. Ndibare. All right. Wesa utori yemagetsi kuno. Mire ofanele mrojisani. Mukajana kune badharira ninyepe. Ndofunile landlord wanzo kuti ndakata kuti hawo badhari mali yemagetsi. Nomira yote mali yake. Batiriwe Sandra yofana yorugo monosi. Pane chini chirikungetsana nepamweyo nemufana. Banani. Pane uyu. Tsono kwati wanyanyisa. Tazo simdziri nyaya iri. Chandoda pamwana. Apana chandinoda bai. Amisa kuti. Ina apana chandinoda. Munodati mwana wego.
Yatazza polupi. Samaria. Chiromboe bambo. Ubiri bambo. Aubvi mtiro wapanza. Right, ndishumba chipi mtasa. Chipi mtasa. Ndine wapwere wenyu bambo bana. Sandra na Tanaka. Wanga wari kushupana kwa wachipumana wachita sisi wachidiki. Saka izo zvitatu vangobhadhara vafana kubhadharana kuti ipere washande zvakanaka. Saka pamuda ishu yekuti Sandra aifana kubhadharwa mombe naTanaka maererano nekupumana kwangu wachiti. Saka Tanaka aburitsa point yekuti ndandakapa Sandra $70 plus on top of $70 pane imwe $60 yemagetsi yakabhadharwa naTanaka wana Sandra yangu wasingabhadhari yemagetsi ishuwa here 60 yekuti Tanaka akaibhadhara magetsi wana Sandra wangu wasingabhadhari. Okay. No, it's okay. Ndo zvatoda kuti nyaya yacho ingopere. Sandra ndiye adzoka akachiti Tanaka mino azi hawasunyasa kuita pane zvakawira noda kuitirana zvaasina kuzoita kuti Tanaka mina dzanga arongoramba arongotuka iro kuti muroi mutsvuku. Nditonoda rini right. I think you are going to with them. Saka aiwa wanenge wawirana kuti no wachishandi ndosaka wauda kubhadharana. Izvozvo izvi because takutoedha kuti uyangamupiwa ne70 plus 60 yobva ita 130 saka pa 130 from 300 yosara 170 saka ndiyo takuita 70 wakapiwa 60 yemagesi ndiye ari kuti saka handizoti iye pakuzomita yanga iri maTanaka iye wanga wachibhadharira kupi magetsi avo. Saka normally anobhadhara magetsi anobhadharira kupi? Anongotenga token rake. Saka matoken which means tikauti pauda record yematoken kauti pawakajusa gore rakati ukajusa mwedzi wakati because zvinotaura kuti kana makajusa muri 10 ka magetsi arimo zvanofanira kutaura kuti ajuswa navanhu.
right? So hazvinetsi manje izvozvo because even kuzesaka we can trace that kuti magetsi akadhuswa musi wakati nemusi wakati nemusi wakati, the record is there, we can retrieve that. Toona kuti total yemagetsi iripo kuti ndazwa bambo iripo. Saka 60. Izwa ini ndotara pemagetsi. Dana. 5 months. 60 million. Unachaita ndechoti inini basa mangu anditi ndina ne access kuti ndine mafindika nditi magetsi akadzima inonge yafa yakaloda kwangu wanoti wayashandisa blower nezvigero anditi saka vangonoti haisiso hatina makastoma vaizvizvi anditi togonorigero dini kujuisa magetsi saka inini kuti ndiregero juisa hazviitiki saka ndaingora madinoki kuti kana musikana vanobhadhara 60 iwewe wakabhadharwa 60 kuita 120 pa 5 months. ndaijuisa iyi Zvakutaura kuti uyu ndiye akabhadhara chete, which means $60 iri cover, iri cover iri pa 5 months akabhadhara. Saka total yake yeye 120 saka 60. Yes, my question question yangu iri pekuti magetsi acho kana uchichaja vanochaja namagetsi acho sei, kuti vanoti here pane flat figure here kuti vanhu muri 6 muri pacomplex munongobhadhara mari yakadii yakafanana here, kana kuti uyu ane mafirizi unobhadhara more asina arongoda malaifi utengesa ane matofi yake bazi asina kana firizi kana chii unobhadhara mari yakati. chakanoringa ndechekuti takatanga tisatana nemasplit angobhadharisa chii mari anditi mari awana wangobhadhara $12 anditi $12 va2 anditi saka inini ndindaizobhadhara imwe yacho kuti magetsi adini apedze mwedzi andimuzviona split meter yanga yakari mubasa mani mangu flat figure yakatotanga iwapo pachikolektwa mari complex yese anditi then pakaisa masplit meter yakaiswa mangu ibva yaoverlapa kuya nekubaba saka inini ndinoda kujuisa magetsi anditi saka magetsi inini ndindajuisa waundipa mari ndojuisa chii magetsi undipa mari ndojuisa chii magetsi. Iwewe Sandra, magetsi akabhadhara kangani pa 5 months? Inini magetsi kutanga mid-January andinokwana magetsi transformer yekuvatsomba yakatsva transformer yatsva hapana ibhadhara magetsi even pacomplex pedu nokuti magetsi aiti makuseni hakuna manhero hakuna takatonga almost mwedzi ne3 weeks transformer isiko then transformer vaigadzirwa vaitonga zve 1 week here vayafa futi vatagara tisina magetsi hapana waitenga magetsi saka uyu waitara nyaya yemagetsi tikatoti iwe magetsi ataura even chero nendo dakati magetsi achamuda mubhadhara aripi transformer yakafa Izwa Sandra. saka munobhadhara magetsi api ini ndakaramba nefiga yangu Izwa Sandra. Kubatsira. Ndatoda kubatsira Sandra. Ndechekuti zvese. Kana tiri kutaura, you are talking of the transformer was down for 1 month. But total magetsi e5 months. Alright. Which means the bill is not about magetsi kusina. The bill ndeye 5 months magetsi arichi. Transformer isati inini pamagetsi ange pamwedzi ndobhadhara $4 ndo mari yange magetsi pamwedzi yangu wangorubhadhara. ini pamari yemagetsi taipanana uye utokosa ini ndopatondineta zoti vanzi magetsi wakandipa lekuti ona izvaitechanganira landlord pakanetsa magetsi unouya achibvunza handiri muri zvona unouya achibvunza magetsi saka uyu nguva yese hana jeri akataura naye magetsi uyu mazvazataura landlord. Landlord ati pandakaona kwaane challenge yemagetsi ndakabva ndaisa split meter. The purpose yendakaisa split meter ndeyekuti if they don't pay magetsi avo anodzima kwavo, inini kwangu magetsi arichi. Saka purpose yesplit meter ndeyekuti muzvionere landlord achiita sei achizvionera. Saka landlord angasauko kubvunza inyaya yemagetsi because yanga responsibility yani yenyu, because maane mita yenyu kuti musakabhadhara anongodzimira kwenyu, asi kwalandlord anenge arichi.
andi ndotatumbudza kuti paiswa split meter andi zvikurambwa neuri kuti paiswa split meter uya kutaura kuti imimi manga musikumba mari Mariana. If mari magesti yamba alright. Pari kuti $60 ga. Saka ari kunditi inini. Inini ndino calculate kuti magesti $4 times 12 imari. $4 times 12 imari. Saka i60 ari kuisa inini je gere kana tuna je. What is it can do every yes jika. Takuti dollar. Ati mukona every Thursday tobhadhara dollar market. Isusu hatina mafriji hatina share nashi. Hani tinoda mafriji anobhadhara mari. Ndinobhadhara dollar. Saka kuzoti 4 months, 4 weeks dzangu ndine $4. Saka ndobhadhara market. Saka pandinobvunza kuti apa pa $60 apa pa asi pa 5 months aditi. Andinoti nini pa weekend ndinobhadhara mari ini. Kuna tanaka. Noti inini mari yake magesi ni $4. Ini ndobva musoro chete 4. Ndo mari yake ndobhadhara magesi. I60 yabve $84 every $4. What about the $12? What to Nigeria? $12. We only got that $12. $12. Second to show $4 just don't get it. Can I put? What about the $12? No, Mario, no, but then I calculate $12. Second to show $4 after window, you but there is a mean. Hatita kubirirana kana kuti dini. Inini ndichisvika ndakanzi mari yerent $35. Ati muruzona. Ndike $35 ndeyei. Ndikanzi unobhadhara 35. Saka ndinoti 30 kurent. 5 neva nakuendesa 5 yakadaro. Vana zona jeje. Sandra magesi $. Wakumana chikolekta magesi. Asada ne split meter. Seisa $. Isusu. Inini $. Jeje $. Magesi. 20 samari magesi. Alright. Saka uyi Sandra. Maisa $. Asata split meter. Ko ani split meter nakusana. Yachingobhadhara ndoirengobhadhara. Hapana pandakambochinja. Waipanadoyo. Tiri jeje nemari magesi rapaipatana mari magesi. Wobhadhara wotenga magesi ake. Tatisina kana problem. Ane mukuzona. Tanga tisina kana problem. Problem yake pa yakangouya yemukomana. Alright. Inauya yose ativarisira pabasa. Alright, it's okay. Alright. Yes, then. But I think mamuzwa ndindodaura. Mamuzwa. Ati ndiri kutofunga kuti shumba nyaya iyi wana nyaya yakadii yakapera kudaro wacha kushumudzira nyaya dzakadaro hatizvi kuti pabasa munozaira kuti kuti maakutomba umwe pfungwa dzanga asina musakanganise chinhu nechinhu chii chisina basa izvai zvekutauri imimi zvandakuti because right now iwe uri kuinsista kuti makapa chii makapa mabhiki iye kutaura kuti nakuti although mupfungwa mumwe menyu mese munoziva chokwadi asi chataura namwari ndataura namwari chati mwari ipai munhu uri kunyepa loss ye$30 to cover for mari yenyu yaari kunyeperai mwari kuti akamupai isaidha uchabirwa kana ucharasa ndochikumbiro chitakupa kunani kuna mwari tapedza todaisa foya pasi tikaona seku dzingai makastoma ari kuenda paroti ari kuenda pagedhi kana ada kupinda padhomu pake izwai kunovadzo ndizvo zvacho kaitei kako kakafanana nemukadzi wemubhaibheri uya akazivananga achiti ndokauri kakosandwa saka anyway ndakuti isusu Sandra, you are going to pay 30 of the 60. Tanaka, for the benefit of the doubt, wait a whole say it. Saka 30 plus 7 plus 100. Maria of Federation. 2 first primers. By end of July. Thank you, Ade. asi chanda kumbiro ndechekuti
mundu dzuro sari yorigiro ndistable basi kwangu kozi anokuburira maclients angu basi kwangu ubva anotomudu wangu basi kwangu nandimukumbiri change ngaite zvekubasa kwake oita zvelife yake undiita zveupenyu watozwa thank you watozwa ande ngatove